Ini zvandiremera ndikati oh nhai baba ndomarorerwo anoita zvanzi hauna simba pamusoro pemwana uyu. Mwana ndikatoti aende ndozvatodiwa nezvo ndokuenda kuzoita Polite. Saka nhau yakundirwadza ndeyekuti Polite uyu ndakatomurota chitonzi ari kuonekwa chi akagara akabata mwana wake uyezve guva rake idiki diki kureva kuti pari zvino izvi rakatoparara rapasi pasi kana kutooneka nogona kutadza kuoneka. Chimwe chikundirwadza chekuti akavigwa nemwana mudumbu ndoimwe nyaya yekundirwadza. Uyezve kune murume wangu ndakazonzwa kuchinzi haana kufa neaccident, akaita kusaidzirwa murori nevapostori vanga vatadza kunzwanana, aitobva kunyabvira ikoko zuva iroro ndokufa kwaakaita. Nekuti zuva iroro paitonzi vapostori, mupurisa aitotaura achiti vapostori achiudza bamuni vaiuya vachitoti ah ndimadzibaba Dhavhika vobva vaenda, ndimadzibaba Dhavhika vobva vatiza. Panguva yazvakaitika zvainzi vaitova nevamwe vapostori, asi kuti ndivazive kuti ndeava handina kuvaziva. Uyezve pakuva kwavakaita madzibaba kuti ndipiwe umbowo hwakazara kuti vafanei handina kukwanisa kuuziva. Nazvino zvikundirwadza kuti mwana wangu apararira kuLily Farm uye zvakavigwa nemwana mudumbu, pamwe zvakasanganisira nababa vacho. Kudai vasina kuvadaro handichazivi chokwadi kuti vakafa neaccident here kana kuti kwete. Nhasi uno ndikutambura nevana 4, handina kukwanisa kukwanisa kuchengeta vana 4. Zvinhu zvikundirwadza kuti dai kwaiwanikwawo zvako ruzhinji rweZimbabwe rundibatsira kuti mwana wangu kana zvichiita afukunurwe, mweya wake hauna kuzorora. Kana zvichiita mwana wangu atakura afukunurwa aenda unorara pakarara baba vake. Inini pari zvino zvandina kana pekutangira, pari kundirwadza, ndikurwadziwa zvakanyanya nekufa kwakaita mwana wangu. Ndakambunyikidzwa, ndiri munhu aida imba yake zvakanyanya, asingazivi kuti ndokwazvichazosvika.